My name is Runyara Ramadampu. As a virgin, I experienced a lot. Because pane some of the girls wanna skip like my periods. Saka iyo nungu sina stress ikuti mwe buka skip at the menstrual yakuka. Uti ye am I pregnant or what? Nungu sito mbari na stress. Saka being a virgin, stress akashuwa mokutu mbari na stress. Yeah, I believe, but manje, ndipane pangu manje pangu. Like, kuti wewe, ni mkumuno wako, mnenge mati no sex before marriage. Hei, pa mkumuno kwa cha hani kasi nga kone futi. Kukona kuta se? Kwa kana kukona ini, kufaza ini, like, ku mu bedroom. Saka, hei, this note says, ni note ni isiri za hita asu, but ndoso funga futu uti, kukana, kana nini niki. Kwa hii muna shisirabi muri veji ya? Ane hini mwanzo shama za mzi chitawi. Oh. Sama ima mskuda ane digi. Amida ane digi. Iwa. Ani uombe kwa kani kwaza. Amuda ane uombe futi. Alipakati ni pakati. Nembo doti ndo kolo. Nembo doti kana. Kana next year, but ndoso fungo tindai doctor sister. So ya ndoko nosu tindai ta sister. Tozo bilira. Kandoso. Paso bilira nita si? Kuti, like, kuti, ayindo da ita sister angu. Kumi yonti ndo si itikai sosu. Sika nashitungu fungo ti maybe nge ita sister. But, but when you just run a kid, the boots are under which you come with a sister. She awaits as listening important, she would be the other one who was in the sisters and this one in it is. Ah, good, so I can get it. As she know, but no go no, my sister's an in room. As I had a system to show this, I know for you to see it. But she Mamma, my challenge is and office I need as a virgin and I got out of this. Could find a pamper like which one I move? Poor Baba would have been a party on which she tell remains. Panipo go to new stones, wow, could I say? Good up as good as she could tell us no good one. Sakasa also, one is a no good dog and say, Ninish double TV, trouble sister one one consequence. As a good on English to Dago. Kuziga, okutroti akazurora kana mumbazo kunyanya kuda kuenda kunze kunze because anenge experience akudara neta manje nemuri asade kuchinja samuriwo angozoti ndakambodya beef ndikadya chicken ndakaiwanza kana kuti fish ndakaiwanza ndakuchite ngoma veg anongokugamba nemafeji yake kuti akawanza nyama saka ndikangoita vegetarian. Saka munotoda mukomana anzwa nekuita bonde nevamwe imi muri virgin zvenyu.
kutotaraiwa kuziya ndinga experience manje nini ndini sathi ndandine jandusi yani kuno zobuda futhi basa ndokuti ayi wasira itsaka tese ngasanga ngitese mafinchi ngisei kuti askana ona wako wakumana mini especially basikana ndoto mukungoti geuzitika tongozviite yedu kuzi avamo kunyinyo sekuti kana tatofunga kuzvipira ngatingotamete kama virgins ndoto mwe ndonongo achingoti kuti ndasoda ndine zuro oro hii nasi mukomana wangu azondidai unongo kutonzwawo kuita sei kutomona saka totongo utamba teka ndinavo Munavo, munavaiti sei? Ne, vamwe totora navo pa WhatsApp. Vamwe vacho manje vanondiroora wacho. Ari saka kuti manje pakandoona kandine ndiripfechi. Saka vamwe ava ndenishingo dzonditengere airtime chete ndogara kuri. Saka vakomana vakawanda munova manager sei sezvo muri virgin considering kuti vakomana vemazuvano vakuda kunyanya kuishisa zvebondi ndotovaudza kuti itago musikana wechitu you are okay with it nini ndinozororwa ngochingotingirwa kuma airtime kuchingotingirwa masparts iwo bvuma vakapusa kaina ndikutsvaga kumuna kwangu arasitere kundidarika na last week kuna audience ndoti kana mti mimi ma audience musiri ma virgin please dzivirirai please pekai boots ani mukunzi yaso nge pokuti nekuti nokai akati anzi mama wake vakamudzo kuti paunopinda pinda wakapfeka boots boots chaidzo alright pekai makondomu dzivirirai kuti musanokurwe dzoka musaiti chirwere